Another day, another you zvatanga zvinhu hazvina kumira musheko zvinezvi mhuri yeZimbabwe dzatiri kutambira idzi dzahombe, saka takuda kuti timbovhura mafaira tichionesana zvinhu zviri kuitika. Munozviziva kuti isusu tagara tinongopinda munyaya dzevanhu nemusoro tichingoonesana zvinhu zvinenge zviripo kuti zvii zvinenge zvichinetsa. Zuva rega rega kune zvakawanda zvinenge zvichingoitika kunyika yekwedu, but iko zvimwe zviri kunzwa kuti Apostle Batsirai Java, the brother of Prophet Passion Java, is reportedly on the run after police accused him of treason and other offenses linked to a leaked audio recording. The recording, which began circulating on social media in May 2026, contains claims about businessman Kudakwashe Tagwirei's influence over the government and Zimbabwe's political leadership. Authorities say the audio also encouraged the military to remove President Emmerson Mnangagwa from power. Police raided Java's home and church and arrested some of his close aides while searching for him. Java has denied being the person in the recording, although he admitted the voice sounds similar to his brother Passion Java. Has also distanced himself from the audio and claimed it could have been created using artificial intelligence, AI. Nyaya manje yakunedza ndeye kuti uyu B Java achakwanisa here kuzviprova, kana kuti Passion wacho achakwanisa here kuzviprova kuti chinhu chakagadzirwa neartificial intelligence. Nekuti kana uchinge wapuwa mutongo wakadai so uyu wakutotariswa kunzi iwe unofanira kunge uchitosangana neTreason. I understand kuti Tagwirei was very upset nenyaya audio iyoyo, munhu ngandivhere nyura zvakadaro, and I believe kuti Tagwirei is the man behind nyaya dzese idzodzi dzekuti uyu atsvagwe. That's what I believe, because ndiri kuona mafoot soldiers aTagwirei vanobutlika Tagwirei vacho vari busy kutaura kuti aiwa Java ari kutizeiko kana ari innocent, ngaangonoita handover ega kumapurisa kuti ataurana nemapurisa apedze nyaya dzake. Izvo zvega zvinongokudza zvakawanda. Baba zvinongokudza kuti ameno kudhara nyaya dzeTreason dzifuti angatori mahwanika waikotiwo ichipera kudaro nyaya yeTreason waibatwa une mhosva yacho ndo dzaitongerwa kungogurwa musoro, kana ndo dzacho dzaitonzi aiwa munhu ngangogurwa musoro auraiwe. But iko zvinezvi unongopuwawo makore anongoenderana nekugurwa musoro, nekuti mutemo wemuZimbabwe wakarambidza zvekugurwa musoro zvikanzi ngatichinjei mutemo tiise mumwe usingagurise vana vevanhu musoro. Right, muri yeZimbabwe ndichibva ipapo ndoziva kuti dzakawanda nyaya dziri loading, nokuti vanhu vakawanda vanenge vanyatsoziva kuti Java azodi akataura zvakawanda in that audio. Tinogona kutopaswera pano tichionesana zvese zvakataura, but inini I'm not here kuti ndiswere ndichiramba ndichingotaura kuti akazodai akadai. Audio makarinzwa mese, asi nyaya iko zvinezvi yasvika kwamvura yacheka makumbo. Akudiwa nemapurisa mukomana uyu kuti ange achiansa nyaya yake. Handizive kuti ichaperera kupi, handizive kuti even vari kumutsvaga wacho why vari kutaka kukwata kudaro, because normally they can't be smoke without fire. Ini ndo zvandinozeni, they can't be smoke without fire. Kwaona vanhu vakupandika kudai soka, it means a lot. But rekedza tiite move on tichienda pane dzimwe nyaya. Tiri kunzwawo nyaya panapa pari kunzi zvoni pane mota yezvitunha yakabvira kuna Adben uko kwakomana yakatomanikidza vanhu vaichema kuti vamhanye kunobudisa chitunha chavo. Mota yakangorekana yangobvira ende vakabatsirwa zvawo nedzimwe moto dzaidarika. Zvinhu zvirongorwadza kuti ko imimi makuita that pala yacho yakatakura. By the way, I'm not going to mention it because munozotanga kuti muri kushandisa zvikorokoro chinchi, but ndo zvimwe zvinonzi chisionekwe kuti muri kutoenda nochema munhu mota yari kuinayo bva yatobvira ende yakatobvira kutoita madota chaiwo. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kusanganikwa nazvo mumigwagwa imomo. After that vakazoendesana kumachechi nechitunha chacho. I don't know kuti kuchitunha kuchechi zvimwe zvacho kuti chachakumbonotsvagei ivo dzadzambo nyaya dzeko dzanga dzakuchida kuchifambirwa ipapapa. It's something chekuti zvinongondiramba zvichingondifungidza kuti idhiri rege richiitika.
but Java yandipedza because Java akazobuda vakutanga kuramba andizvizive even Java mudiki wacho uyo wekuAmerica uyo kurambwa nemukadzi uyo akatobuda achichema chiti andizvizive blazi yangu zvayakaita izvozvo andizvizive. Right, kune imwe nyaya futi yemwe mukadzi uyo anga ari kumhanya company yake yanzi Yezo Motors what anga akapinda mukati nenyaya kuti ana kudeliver motikari dzevanhu. Yezo Motors nakupuwa bail because nyaya yake yakati kure 1 million wana chinhu chinowetha 1 million akomanaka hazvidi kuti zvichidaroka 1 meter unongoka kutokuwadza vanhu kapakakuwadzwa vanhu vakawanda ipapa saka achirimo mukati ndozotaura vakawanda munenge makaita izvezvo zvekuda kuorder mota. I don't know how many times ndichitaura mana nyaya dzekuti ndoda kuorder mota yangu izosvika ndotoda inenge ichibva mubepa udidi vakatozviona kuti munoda zvinhu stereki vakutokushingai iwe nekutrasta oka unoti ndotrusta nhingi vanondigira mota yangu vanondisvitsira mota yangu wobva makosti zacho anenge ari low ubva wakuwadzwa mugame imomo dzochiregedza kudeliver kwamanje munhu ubva adya mari yacho. Sometimes ndingoti hangu ndikuwanzokurudzira especially kana iri first car unoona makasi unotenga zvimwe zvese zvisatemeswe musoro. Right, pane nyaya imwe iri panapa yevarimbi vaya vekunzi vada kupuwa mari dzavo iyoyo yakakosha kuti tigare taitaura. The government of Zimbabwe says 93 farmers protected under bilateral investment protection and promotion agreements have now received compensation, with 16 fully paid and 77 receiving partial payments under a 130.5 million program covering claimants from 5 countries. The latest report on structured dialogue platforms, areas clearance and debt resolution process shows the Netherlands as the largest beneficiary, with 44 farms, 6 fully compensated and 38 partially paid, receiving 201 million. Switzerland is second with 27 farmers comprising 4 fully paid and 23 partially compensated with 11.9 million. Germany follows with 14 farmers valued 4.8 million, while Denmark has 7 farmers all partially paid, accounting for 2.8 million. A single farm linked to the former Yugoslavia has received 400,000. The payments related to the farmers from Denmark, Germany, the Netherlands, Switzerland, and the former Yugoslavia, whose properties were affected during the 2000 fast-track land reform program. The progressive began in May 2024 when the government invited application from BIPA protected farmers affected by the land reform. The Land Compensation Committee then verified and approved the claims. Initially 97 farms were deemed eligible, but 4 that had not been occupied were later withdrawn after their owners opted for restoration of title. In total, the 93 farms lodged a combined claim of 130.5 million US dollar. According to the report, 10 farmers worth 1.9 million were fully compensated in this 2024 cycle. Last year, a further 6 farms valued at 2.3 million were paid in full, bringing the number of fully compensated farms to 16. Government has structured the arrangement so that the annual treasury allocation for BIPA compensation is shared equally among qualifying claimants. The formula was agreed through the land tenure reforms, the compensation of former farm owners process, and the resolution of the BIPA's sector working group. To date, 40 million has been paid out, with a further 20 million allocated in the 2026 national budget for the program. Government has committed to clearing the outstanding 70.5 million owed to BIPA protected investors through annual allocations in 2027 and 2028 budgets. Iyo ndo mamirira yakaita nyaya dzacho, but you know, there is something funny about nyaya iyi chandisina kunzwisisa. Makompenseta urungu imi makatoti maenda kuwandu mapedza mutakuta land reform takutora munda makompenseta chiiva. Politics dzemuZimbabwe so yotemesa musoro dziri mu roundabout. Politics dzacho hadzina direction,
politics dzekuti nhasi tikutorera munda mangwana tozokubhadhara kusora mangwana guys hatichazive isusu kuti kana manga muchitipesa apa tikuenda kuhonto manga muchimbonyazoita seko zvodzoka zvorevhesa hangomanaka even uchigandanga chikomberedi chacho changa chiri kuitika maoveterans uyai panapa tiudzewo kuti manga muri kumanzombofambisa sei cause vanhu vacho vakukombanzerwa futi. What was that for? Cause makati tiri kudzosera ivhu kuvanhu handiti saka apa makuita sei makubhadhara makutenga ivhu kunani kune munhu akangobva kunyika kwake ukasina kana ivhu raka akauya nefoshoro yedhaka akauya nerori akatakura ivhu racho panga pane sii here bhati ndatenga mavhu angu ndikagadzira lindi ipapo. So zvimwe zvezvinhu zvinzwisisike izvi kuti metsi dzacho dzaurongwa ipapo zvakuitwa sambozvipi izvi but tinongoramba tiripo mhuri yezimbabwe tichingohadhira tichionesana kuti but apa pari kubhaizika bhozi hapana kuti tingaswera tichinyeberana kuti panhu pari kubhaizika tichitoona kuti vanhu ava vari kuita zvinhu zvisizvo. Nini hangu that's my belief kuti pane kangu kakutobhaizika kakanyanya kare papa. But these guys ndovaziva havangokompensate mahara pane muskillful uri kutoitika ipapo hadzina kumboti tichazvinzwa anyway tiri pakuswera zvedu tichaziva kuti tine zvakawanda zvatichazoswera taakuita mhuri yezimbabwe. ndoda kugara ndakuzivisaiwo ndibvumirei kushandisa mukana unowu kune munhu wese ari munyika yeSouth Africa ine ari kudawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana study permit. ndiri kuti mukana ndiwoyu batai company inonzi Education Research iyo inova company inotungamirirwa nana mukoma Owen dzinova idzo shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko. saka tiri kuti no work permit no problem because Education Research is the solution. Please contact them on their numbers that are showing on the screen. Unozodei shamari passport chete otoitirwa zvinhu zvese izvi wangu